Elda makadini zvenyu? Ndamboedza kufona kuda muri busy kana kuti musiri covered pane internet. Muri kutaura navamudzara ndobva masvingo kuzaka jerera ndokwandinobva. Ndine nhau yanguvo sekunzwa kwatinoita nhau dzenyu kuti vanenge vaine zviri kuvashungurudza, uyai budai pachena kuda vanhu tinogona kuwana nzira dzokubatsirana nadzo, zvimwe zvikagadziriswa zvikagona kumira zvakanaka. Ini nhau yangu yakamira yakadai so. Ndine munhu wakatora ngoro yangu ndaihaisa ngoro yepamota oro dzepamota kubva kuno Joni, kana kuti vanenge vachida kungodzishandisa muno Joni woishandisa odzosa. Saka munhu wakauya akahaya, that was in 2019. Kusvika nhasi izvozvi haana kudzosa ngoro yangu. Ndakaidza nenzira dzose dzakafanira dzose kuti kuda tingagona kunzwanana. Zvokwada hazvina kubatsira kusvikira ndatsvaga even hama dzacho kumusha chaiko, ndikakwanisa kutsvaga nhamba kusvika ndawana nhamba dzamai vacho ndikataura navo. Hazvinazve zvakabatsira. That was 2022. Hapana zvakabatsira kusvikira nhasi pano petiri 2024 tatoipedza takutopinda mu 2025. Saka ndiri kurwadzewa zvikurusa nengoro yangu iyoyo, uye bhizimusi rangu rakabva ratowa nokuti iyoyo ngoro yanga iri portable, yanga ichinyanya kudikwa zvakanyanya navanhu. Imwe zvayo iripo but imwe ihombe 3 mita, ichocho chachiri 2 mita, yaisina zvayo kunyanya kukura. Saka handichazivo kuti ndingabatsirikanawo sei kuti ngoro yangu idzoke. Nhamba ndinadzo dzemunhu wacho ndakatopedzisira ndamubloka kutotaura kwandiri kuita, because ndanga ndakutotaurirwa mashoko ekutoti chero petinosangana tinopedzerana. Zvinoreva kuti kana kuri kufa ndichafira ngoro yangu. Kuti ndiri kutaurirei pamusana pengoro yangu, ndakapoha mhosva yokuti izvezvi ndakatorambana nemukadzi wangu. Apa ine mukadzi wake nevume handimuzivi, kana iye haandizivi. Iye ndiye waingouya pamba pangu pandinogara ini, achisvika achitora ngoro yangu oenda nayo. Zvokuzondokonana nemudzimai wavo handitozvinzwisisi. Ndakamutorawo sematanho ndikamurayira even kwamambo vangu kuti inda kwamambo vangu kana paine chekuita kana uine chidimbu zvacho chaunoziva maererano nezvangu nomudzimai wako, you can go there. Ndidanwe padare itongwe nyaya iyoyo. Because pamusana pokunditsvinyira kunditorera ngoro yangu, wakuda kundivhara nenyaya dzako dzekumba kwako hako, mahome affairs ako nemudzimai wako. Saka wakazochinja nyaya kungoti munenge muchindipa munyama, pakutaura kwamunoita munongondipa mazimunyama, zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Ndikati handisi kukupa munyama, iwe ndiwe uri kutondipa munyama nokuti hausi kuda nengoro yangu. Ingondipa ngoro yangu uone kuti ndine chimwe chinhuzve here chandinozotaura nacho nezvacho kwauriwe. Saka mukati mokuzonzwavo vamwe kutauravo uchingovhunzavo vamwe, ishuwa kuti nomukadzi wake vakaparadzana. Asi zvokuti vakaparadzana nokuda kwei, idzo inhau dzavo pachavo ivo. Nokuti iye ndiye waisvika pameso pangu otaura neni, toenda tondonyorerana maafidhavhiti, ndotomupa mabhuku oenda. Ndo zvandaya ndichingoita vanhu vose, munhu unongouya pendiri. Saka zvemukadzi wake kana kumuziva chero kuti wakaita sei, kutomuziva chero rushoka zvarwo
handimuzivi, chero iye haandizivi pakutaura chokwadi chamazviro kwazvo. Saka it's a surprise because ndakamuudza kuti haiyo nyaya yawada kutanga yokuti iwewe uri kunditsvinyira wakutondipa mhosva dzokumba kwako dzokuti inini ndiye ndiri kukonzeresa munyama kumba kwako. It doesn't make sense because uri kundipuma pazvinhu zvendisingazivi, unoripa nezvinhu izvezvo. Saka ndiyo nyaya iri pano. Ini kana mida kutaura naye munokwanisa kutaura naye. Chendisingazivi ndechekuti munokwanisa kubatana here akatenda kutaura nemi, izvozvo handichazoziviwo. Asi namapicture akwe, ndine passport picture yakwe nefone number dzakwe, maybe because unochinja nekuda kwenhau dzangu idzedzi dzaasingadi kuti dzinge dzichitaurwa nezvadzo. Unochinja achivanda ini kuti ngoro yangu irove. Zvinoitawo here kuuya umwe muZimbabwe kuuya kuzotsotsa umwe muZimbabwe kuno namadhorero anoita ngoro dzepamota. Chingoro hacho chitokotoko chiya chepamota chiya. Vanoziva zvendiri kutaura indai paindaneti mundotarisa kuti dzinodhura zvakadini. Mapikicha engoro yangu ndinawo. Zvose information ingangodikwa pane zvendinazvo zvendiri kutsanangura izvezvi ndinazvo. Ini kana tatadza kunzwana naye ndaitozofunga chero zvokutobata mushonga chaizvo zvokuti arwadziswe semarwadzisira ari kundiitawo, abuye by force nengoro yangu. Saka ndamboti ndimbouyawo kwamuri because ini chizvarirwo changu I'm now 56 years old. Asi ndambobata zvamakwenzi kutaura chokwadi chamazviro kwazvo. Saka ndandisingadi ndichingoda kubhejera kuti ndongoda kusvikira mukufa ndakangozvigarira. Asi nezvezvi zvandiri kusangana nazvo marwadzira azvinoita because for 4 years business rangu rakabroka. Richibroswa nomumwe munhu. Handizive kuti munozvionawo sei nokuti ndaitoihaisa ngoroyo kuuya ikoko kumba kuZimbabwe ndaihaisa 3000. Saka ndaigona kuwana ma3000 angu mangani pagore. Depends nokuti vanhu vari kufamba here or whatever. But kusvika izvezvi I'm not benefiting. Ndakatoruza ndini because ndakangotengera hangu umwe munhu, kushandira umwe munhu. Ndo zvinonyanya kundirwadza kuti saka ini shuwa chero Mwari wangu navadzimu vangu vanganditendera shuwa kuti ndiite mushandi wokuti ndishandire vamwe vanhu vo here. Ndo zvinonyanya kundirwadza izvezvo. Ndokumbirawo rubatsiro maita basa. Mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti zita renyu muri kuda kuti patiri kuisa audio tiri publish here zvine basa kwamuri here, kana zvine basa toribvisa paaudio yenyu apo? Ya zita isai harizi, hapana dambudziko. Isai zita aita basa. Right. Mubvunzo wechipiri ndewekuti pamakapa munhu ngoro yenyu mamakatenderana kuti anofana kudzosera mushure menguva yakareba sei, uye pamakamuti chidzosa mhinduro yake yekutanga ndeyekuti chii? Pamakamuti ngoro uchitanga kumuti haufa ngoro yangu akatanga kupindura kuti chini? Inini ngoro dzangu ndinohaisa komwedzi umwe chete kungoitira kuti wose munhu zvakawanda zvinogona kungoitika. Saka ngoro dzangu ndinohaisa komwedzi umwe chete. Mukati memwedzi ndome ndinotarisira kuti ngoro iyoyo idzoke. Pandaitaura naye zvokuti ngoro idzoke, unongoti ho ndazvinzwa, zvatopera kungonyarara kwanguvo, that's it. Unongoti ho ndazvinzwa, haregai tione izvezvi kupera kwomwedzi uno, mwedzi unopera, gore rigopera, achingotaura zvimwe chete izvezvo pasina kana any step inenge ichitorwa. Then ndo mibvunzo yandiri kuda iyoyoyi iri 2 mundipindurewo, then mapedza mondisenderawo nhamba dzemunhu iyeye akatora ngoro. Mondisenderawo nhamba dzemunhu iyeye akatora ngoro. Pane here witness
yamuri kuziva imimi yandinogona kutaura zvenayo apa inogona kuwitinesa zvamuri kutaura izvi kuti zveshuwa ngoro yakatorwa. Anongoisawo audio yake, nyangwe mudzimai wenyu nyangwe wamugere naye ikoko anongosendawo audio owitnessa, then mondiisirawo maaudios iwaya apa. Mhinduro dzangu idzi pamusoro idzo newitness nenhamba dzemunhu akatora ngoro mazvita. Pamawitness ndine mudzimai unoiziva nyaya iyoyo, ende pandakatoresa ngoro mudzimai wanga asipo. Takatombohakana chaizvo chaizvo achifunga kuti ndakatengesa ngoro. Munongozivawo zvinoitavo madzimai, havazongonyatsi kunzwisisa. They will think that pane something, ende munonyatsovaziva kuti mamai vanohakira zvakanyanya. Zvekare iripo friend yangu wandakatomboti hendeivo mundondibetsera kuteerera nyaya iyi. Tikaenda pamashopping center tikamudana tikati hatindi pambapo munhu chuya tigare pari genuine, togara ipapo totaura. Haana kuda kuvuya nevakwe, ini ndakamuti ngaavuye nevakwe. Haana kuda kuvuya nevakwe kuti vazonzwavo. That was 2021. Haana kuda kuvuya nevakwe, ini ndii ndakaenda nevangu, iye wakavuya ari 1. Saka friend yangu ndotanga ndavazivisa, handigoni kukupai manhamba avo before ivo vasingazivi kuti, asi kana mangoti yes of course ndinokwanisa kungokupai nhamba dzacho, then motongotanga kutongotaura navo. There is no problem because they really knows that, but they can be surprised kuti ndiani nei achivhunza nezvenyaya iyoyo. It can be a surprise to them kuti how come ndiani or this and that. So if I can alert them, they will know that tiri kutaurana nhingi ende nyaya iyi takamboinzwa kuti kune munhu ungangotivhunza. Maita basa. Aiwa, zvakanaka enda kunzwisisai zvamuri kutaura. Chokwadi kuti ini ndinonyatsokuziva zvakaitika. Ndingatadza hangu kuziva madheti enguva yazvakaita, asi ndinoziva inini vamudzara vane ngoro dzavo mbiri, huru nediki, saka vaipota vachingohaisa, especially kupera kwegore sezvo zvivaingohaisa kana vachindawo kumba iyo voenda nayo. Inini ndiri umwe waitombopota achihayawo ngoro yavo, iyoyo yakazoinda iyoyo ikaenda zvachose. Saka munhu iyeye wakahaya ngoro, akahaya ngoro nobva aenda nayo, haana kuzodzoka nayo. Saka vaingoramba vachingotaudzana, iye achingopawo maproblems ake, kusvika rimwe zuva vazoti handeiwo timbonotosangana nomunhu wati tisangane tinzwisise problem yake kuti ndeye chinoita kuti atadze kuuya nengoro yangu. Ndobva tatondosangana naye munhu wacho iyeye pashoprite yomufish uku, ndobva akauya tiri, ndobva ataura chakakonzeresa kuti azotadza kudzoka nengoro. Asi ataura kudero, akangotaura ake in brief kuti mota yakafa, mota yafa, ndokubva ndatsvaga vanogadzira mota. Atsvaga vanogadzira mota, hamene kuda anga ari matsotsi kana kuti hamene kuti vakachajana sei, ndokubva vachichaja mari yakawanda yanga asina, vakati kana usina mari totora mota. Ndobva akatorerwa mota ndokusara nengoro, ndokuzotsvaga munhu akatowa ngoro kuti andoichengeta kumba kwake, ndomatsanangurira aita. Saka nyaya yanga yavapo ndeyekuti inotoita sei kuti ngoro idzoke. Akati alright, ndichahaya kana kuti vanoenda kumba, ndichataura nevanoenda kumba vagopota vagoihaka vachidzoka naye kuno, because izvi zvakaitikira muno muSouth Africa asati atombosvika kubhodha. Saka vaiti ndichatsvaga vanhu vanodzoka kumba vopfuura vachihaka vachidzoka naye kuno. Saka izvozvo hazvina kuitika. Kusvika izvezvi inofunga patova nemakore, asi hazvina kuitika. Saka ichokwadi kuti tinozviziva kuti pane mukomana wakahaya ngoro yavamudzara akasadzoka nayo. Izvo tinozviziva, muchinda wacho unotonzi unobva kuchipingi. Saka ndo zvendingangoti tsanangure pamusoro pengoro yavamudzara. Asi makazvitarisa, muri kuonawo chiri chokwadi here chaaitaura kuti mota yakafa akazotsvaga vakamugadzirira akaovhachajwa? Muri kuonawo chiri chokwadi here? Maonero amakaita imimi?
Ndingangoti pamubvunzo wenyu wekutanga kuti munoona kunge chiri chokwadi here. Pamutaurire waaita ini ndakangobhelivha kuti inogona kunge iri chokwadi. Chakangozomukundawo chakamukunda. Maionere endinoita nemanzwiro andinoita, nokuti chero neniwo nditori mufield iyoyo yokumbohayawo ngoro ndichitoenda nayo. Saka munongoziva rwendo rwedu rwokuno kubva kuCape Town kuenda kuZimbabwe rwakareba. Saka pane mabreakdown anoitika akawanda murodhi. Saka izvozvo ndogona kuzvibhelivha izvozvo kuti zvinoitika. Asi kuti mistake yaakaita iye ndeyekuti pamwe wakafirwa nemota ndokubva angogadzirisa mota asina kumbotaura nevanhu kuti kana mukandibatsira apa, nokuti chokutanga kunegosheta panyaya dzemari kudai haana here ndokungozoti mota yakudai yagadzirwa ndokungozochajiwa ndokuikonewa. Ndo matauriro aita. Saka after that akazotsvaga kuti woita midzi dzei dzokuchibvisa ngoro, nokuti mota ndo yanga yatotorwa. Ngoro haisina chinoidhonza, ira ndokuhaya munhu wokumudhonza, ndokubva andomuchengeta kumba kwake. Saka ndinoona sekuti chinhu chakazonyanya kumuita kuti akonewe ndechekuti ikoko kwayakanga yaenda ngoro inenge yaitorenda futi, saka mari yacho yakawandisa kuda ndokuzoikonewa here. Handizivi, kwakungoonawo kwedu nemanzwire. Asi zvokuti ichokwadi here, ndinoona sekuti ichokwadi, nokuti izvozvo zvinotoitika murodhi kazhinji. Ichero ini ndiri umwe wanotosanganawo nazvo mukati mokufamba, kuti ndinomboita breakdown ndichitombogadzirisa mota murodhi. Saka ndoona sekuti ichocho chiri chokwadi, asi kuti wakangozokundikana kuti achidzosa ngoro sezvo mota yanga isisafambi. Zvino asi kana munhu akapindana netsaona unochizvininipisa kumurivhechini. Zvichida pamwe baba vakamupa ngoro vaigona kuzosvika pakunzwisisa kuti aiwa no zviriko zvinowanika. Zvino iye anenge ari kuratidza kamwe kabehaviour kasiri right kune muridzi wengoro. Anonzi ari kutoti matauriro enyu nemaitiro enyu amuri kuita muri kutondipa munyama, izvozvi ndakatosiyana nemudzimai wangu. Kuita here ikoko kana iwe uine chinhu chemunhu. Kamutauriro kacho kaari kunze ari kuita akasiri kuchafadza muridzi wechinhu chake. Iyoyo ndo chokwadi chaiyo. Zvinenge zvidawo kuti kana uri wawatadzawo zvinonipisawo kuita kuti uya wawatadzira adi anogonawo kuzvidzora maererano nokuzvininipisa kwako. Zvinogona kuva kutadza kwako kunogona kuzoti vanhu vabhelivhe kuti hashuwa zvakakanganisika, nokuti kana usingachatauri zvakanaka zvoita sekuti wakaita chinhu nemboni, kana kuti wakaitira kuti pamwe pane zvawaitoda. Saka izvozvo ndizvo chaizvo zvomuri kutotaura. Asi pandinoreva ipapa akambouya tikataura naye waitoita somunhu kwaye. Handizivi kuti chakazoita kuti achinje maindi chii. Saka ke ndotonzwa ndo zvaanototaura kutoti maitiro emunoita ndimutondipa munyama, asi munhu unoda chinhu chake hausati wadzosa, asi wakutaura mashoko iwawo. Saka ndo pandinoona kuti ipapo panoti netsei. Amai makadini muri kutaura naElder David Kanjanda veUtindi TV Media. Ndine nyaya ndakaudzwa nemurume wenyu ari kuSouth Africa nenyaya yengoro yaakahaisa ikasadzoka. So ndiri kungoda kuti mundiisirewo audio muchitsanangura zvamunoziva zvakaitika, nokuti tiri kuita vhidhiyo rawo ratiri kuisa paTV paUtindi Media kuitira kuti vaone kubatsirika panhau yengoro yavo yavakahaisa ikasadzoka. Saka tatichikumbira kuti imimi munongoita as a witness, munongotaura exactly zvamunoziva zvakaitika panhau yengoro, zvamakanzwa vachitaura zvacho izvozvo tiudzei. Munongoisa iri audio paWhatsApp, musaita zvekunyora, isai iri audio mubva matisendera ipo panapa. Thank you mazvita. Makadini ndimai mudzara vane murume wakakupai nhamba idzoro Cape Town. Zvandinoziva pamusoro pengoro iyi, baba ukwangu vaida kutengesa ngoro iyi, ndobva ndati vati musatengesa ngoro, ndinoida ndoda kuzoenda hangu kumba ndondohaisa ndichiwanawo zvinondibetserawo nemhuri kumusha.
Saka baba kwangu nenda kumusha wakasara ndokuhaisa ngoro. Ngoro iya ndokukona kudzoka. Vakatora nguva kuti vandiudze kuti ngoro hapasisina. Ndatozoinda kondo pavakazoti zvokwadi pano ngoro hakuna. Ngoro yakahaiwa ikakona kudzoka. Zvakandinetsa. Ndati kuimai gozohaisa ngoro yangu sei, ndakataura kuti ngoro chiregai kupa vanhu. Ngoro ngaichiuya kumba ndogara hangu ndichihaisa ndichiwana zvinondibetsera. Vati ndozvakatoitika. Saka ini zvakandinetsa kuti ndizive kuti ngoro yakahaiwa here kana kuti vakatengesa, wai vanga vasingadi kutaura nguva dzose kuti ngoro hapasisina. Vakandipa nhamba dzemunhu wengoro. Ndokubva ndataura naye, ndokubva ati aichokwadi. Shuwa ngoro ndakatora, asi pari zvino haipo. Mota yangu kwai yakafira kupere kuda Polokwane here kana kunana Dzanina, handichazoti wakati yakafira kupi. Saka zvakandinetsa kusvika ndatsvaga nhamba dzemudzimai wacho. Nhamba dzemudzimai ndokubva ndadziwana, ndokubva ndamubvunza. Akati chokwadi ngoro vakatora. Apa ndaitsvaga umbowo kuti ndizive kuti baba kwangu vakatengesa here ngoro kana kuti uyu munhu wavandipa kuti ndiye ane ngoro vakangovharana naye. Mudzimai wacho ndokubva abvuma. Ndobva ndati chindipa nhamba dzevabereki vake. Mudzimai wacho waitoti takaparadzana nemurume. Ndokubva andipa nhamba dzamai vacho. Andipa nhamba ndobva ndataura namai vacho. Vakati chokwadi chingoro chakauya kuno kumusha asi chikadzokera. Asi pari zvino chiri pakati panzvimbo yakati ndopechiri. Saka ndakabva ndagutsikana kuti hazveshuwa ngoro yakahaisiwa. Nokuti tatatombonetsana ndichiti nhema makatengesa ngoro yangu, pani pamakaisa ngoro. Makatengesa ngoro yangu sevanhu vanhurume, ndikapa makangotengesa mukarya mari yengoro yangu. Ndakati chiregai kuhaisa ngoro, ngoro ngaiuye kumusha. Ndopandakapuwa nhamba dzamai vacho. Mai vacho ndobva tataurirana namai vacho. Ndokubva vati ndakutaura nemwana wangu. Ndakati savabereki ngatichinzwanana. Ini kana ndikashayiwa ngoro yangu ndichavaya kumba kwenyu. Handibvi kana ndisina ngoro yangu. Ndobva vati ngoro iri kuuya, chiregai nditaure nemwana wangu savabereki tinzwisisane. Saka kubva ipapo ngoro yangu haisi kuuya zvachose kusvika izvezvi. Saka ini ndiri kungonetsana nababa kwangu kuti ini ndinongoda ngoro yangu, nokuti ndakati ngoro iyi muchiregai kuhaisa, ngoro ngaiuye kumba. Ndo zvandingangoziva. Munhu wakahaisa ngoro ndakapuwa zita rake.